nyara takamire pamberi penyu nyaya ndeyekuti uya kudai tikurukure nezvemombe dziri pamusha dzatakapiwa namai wedu yanembooti vanimaredare zvaitwa kutaura daro nditafa Thomas taura kuna Kampira Chinhumwa nyara Nini ndiri mwana mukomana mukuru akazvarwa namai vakashaikira vane musha pachichena. Uyu ndiana wako Nyarai? Nyarai mudzimai womunina wako. Mudzimai womunina nini? Munina wangu anorwara, ndakatoenda naye kuMozambique ndikatondomusiya ikoko. Ndo dambudziko guru ranyanya kusimudza nyaya iyoyi yautiudza. Munin'ina wangu wakarwara 94 achirwara nepfungwa. Mai vangu Clavers Mutunga. Mai vangu vakatongoenda naye kumusha kwavabereki vake. Vasvikako vakadzoka naye, handina kuziva kuti mashoko avakanga vataurira naye kupanga. Saka mai vakazoshaika 2013. Ini ndindasara ndini mukomana mukuru apo baba. Dambudziko rokurwara kwomunin'ina wangu rakaramba rakadaro kusvikira paizvo. Ndokubva rayambukira kumwana wake musikana mukuru. Rayambukira kumwana wake musikana mukuru. Patinofamba zvinonzi chivanhu ngavaende kumusha kwavo. Mukangaenda kumusha kwavo nyaya iyi inopera. Saka mukunzwa kwandakaita nyaya iyoyi ndakaenda kunana sekuru ndichivaudza kuti vana sekuru ndo dambudziko randasangana naro mumusha. Munin'ina wangu, mwana womunin'ina wangu arwara. Dambudziko rokurwara kwake rafanana neriri kurwara baba. Vakati chii? Kati zviri kunzi chivanhu chekumusha kwavo. Zvikanzi zvino takakusiyirai mombe pakashaika mai vedu. Mombe dzatakakusiyirai idzo titsvagai mombe imwe chete, utore munin'ina wako nevana muinde mundonzwa kuti kumusha kwacho. Vakatondibvunza kuti kunozikanwa here. Munin'ina wangu anokuziva, nyange zvake achirwara ukamubvunza anototaura kuti tinofamba so. Saka ine ndandisati ndambosvika, takasiyana kumadzimai. Saka pavakaenda namai vakatoenda namai inini ndisipo. Saka Clavers akaenda kumusha kwake. Kumusha kwake. Inini kwenyu furi kuMozambique? Hakuzi kuMozambique. Inini ndakatorerwa kwasekuru baba vangu handivaziva. Saka dambudziko rava kuchiti manje vana sekuru voti takakusiyirai mombe, tengesai mombe mufambire urwere ihwo. Ndokubva ndatotumira shoko, ndinosenza kwada. Ndobva ndatumira shoko ndikati mainini mombe tsvagai munhu anotenga mombe tifambire dambudziko remurume wenyu. Mainini vakati ina handizvikwanisi, mombe hapana inoenda. Varamba nemombe. Ndikati mainini mombe idzi takadzisiyirwa namai. Vanhu vari kutituma kuti titengese mombe ndivana sekuru, nokuda kwedambudziko riri mumbai. Zvine mukaramba nemombe kanzi iwewe naClavers vakatosiyana mutuko. Haugoni kutonga mombe. Mombe idzi hadzisati dzichidzwa pamutuko, ndedzangu. Iwo zvedambudziko riri mumombe ndedzangu. Mombe idzi hakuna mombe inobuda ikapa, hazviti. Akanditaurira mashoko akandiremera. Andiremera ndakati dzoka kunana sekuru. Kana sekuru iyi nyaya iyi ndaikundikana. Mombe makatisiyirawo, asi kubva mombe idzi makatigovanisa. Handina kana mombe yandambotengesa kana kudini, ndakadzisiya mudango ratakasiyirwa kuti namai dziri mumaoko momunin'ina wangu. Asi mombe dzakutopara
dzanga dzichitodarika 10 mombe dzakutopara. Mabhuku patakapuwa mombe anga ari 2 achitoenda kudhibha, asi rimwe racho rangu riri kutonzi hariko. Handizivi kuti vakazviita sei kuti mombe idzodzo kudhibha dzinzi hariko. Mabhuku ari kupi? Vakati mabhuku mombe ndedzangu ndozviri kuita mudzimai. Ndakafambira pandakauya kuno ndichiripota nyaya yangu, ndakasangana nerimwe jinda ramangu kanditi iwe wechiinda kudhibha unonzwa kuti rekodhi riri kudhibha rakamira sei. Ndichindosvika kuna mudhibhisa akati zita randoziva kuno nderaClevers Kate, Clevers Mutunu, mombe dzirimo i5. Asi isusu takapuwa mombe dziri kuba dzadziri 9 mombe takapuwa 333 tatiri vatatu, asi mukoma wakashaya. Saka mukoma zvaakashaya pakasara mukomana, mwana mukomana. Tikati zita remwana mukomana haringaroni, mwana aripo. Saka takapuwa mombe dziri 333 kuita 9 kwacho. Mukuberekawo dzakatomosvika ku10 zvichidaro, asi takangodzisiya dziri mudanga rimwe chete. Mwana womukoma wedu iye ari kuJoni, ari kuzvishandirawo zvake. Saka mombe idzi hatina kana chatakambodzishandisa, hatina, dziri mudanga rimwe chetero. Iye zvino kwasara 5 mombe ndo dzaakuramba nemukadzi. Ndoda kubatsirwawo madzishe kuti handizivi kuti ndoita sei, dambudziko ndinaro, nina wangu arwara pamwe chete nomwana musikana wake mukuru arwara, asi kupinda mudanga handichapfuura. Mwoyo wemunhu uri pafuma, mwoyo wemunhu uri pafuma. Matara kuti Clevers atakaurwa achi 1999 94 mai wenyu wakafa 2012 2013. Turaurapisa mwana wenyu musikana, turaurapisa murume wenyu. Hamufari here kuti vanhu vairi vapone iwawo muchishandisa pfuma yenyu kuti vanhu vapone, ende vari kudawo mombe imwe chete handiti? Ndo yanga tichitoda kuti mhuri yenyu ipone. Zvekutara baba ndinopokana nazvo mama vamukuru kuti mombe takapiwa namai ipapo vari kujeta nekuti vamukuru kakuti wakapiwa dzavo mombe havakakuisa munanga mangu. Vamukuru wakatora mombe dzavo wakaendesa kumba kwavo, vatogara kumunda, inogara kusitete kwamai. Vakatora mombe dzavo wakaendesa kupi kumunda. Inina ndakatenga mombe dzangu nengurumo dzatatakarima nekuti vamukuru vaigara kumasvino wachishanda ikoko kumasvino. Tomboti mombe ndedzenyu, but pari kunzi pakaura pamurume wenyu nemwana wenyu, pabve pamombe ipapo pamusoro ichi pari ipapapo mama pari pari kutara panguka murume wangu mama akatanga kurwara nyisa ndagara naye nemukadzi mukuru vabara vasikana vake vangani 4 inini batazoya ndabarawo vana vangu vangani 5. Munhu uya wekuti zvoni eka kurwara karipo, asi kamuti ngatidai tinonge tichishata zvinhu zvedu. Inini ndini baba ndini mai, hatsvagi sipo, hatsvagi chikafu, inini ndinoenda kumaricho ndichibatsirwa nevanhu. Zvese ndinobatsirwa, kana kuchikoro cheko ndikutobatsirwa, kuchengeterwa vana nekufundisirwa vana naibasta nekutambudzika. Ivo vari pavana kana muisi ndine 20 years nemurume. Hawana kana musoka waine tukedi yeshuga kuti mainini oibikirawo vana vangu. Imimi kukura kwese munoda kuti mutsvage ne2 kg nemurume, asiri murume wenyu uye asiri imimi kukura kwenyu. Saka mombe idzi manje baba wakati ndikati baba mukuru inini mombe handina, vana havasi kuenda kuchikoro. Mombe ndinoda kuti vana vaende piri vaende kuchikoro, handina mombe nenhama ndina. Vari kutaura kuti tirapise vana vari kurwarawo, ndo havasi kuda kurapisa vana wavo, vari kuda kurapisa mwana wemurume wenyu nemurume wenyu, havasi kuda kurapisa vekunze.
mwana ari kurwara musikana uyu ndana wenyewe sako ari hazvina basa ndingada kuti nditsanangure pajeke urachibomira henyu kuti bodzo yangu pamusoro imambo ndizini baba musikana titles chinhu pamusoro imambo ndofunga munozviziva kuti kune vamwe vari kupika kujeri kune nyaya yekutadza kutaura musikana wangu uyu ndingati pamwe ari kupoterera kutaura nawa wachinja statement panapa kuuya kwawakaita kuti akandifonera mukomana kuuya kwawaita panapa ava havana kuti toda kutengesa mombe wakati toda kuchinja mombe danga rese kuti riite muzita rababa zvekuti zvaari kutotaura kudhibhi mudhibhiso wacho akatoti mukanzwa zvanetsa ndifonerei achitotaura ava kuti nononono uyu munhu wenga aine bhuku rake mombe dzake dzakafa nhasi una akuda kuchinja mombe dzenini sei kuri kurapisa murume wake uyu kana ini baba wacho handirambi but dambudziko riripo nderekuti izvozvo haasi kutomboziva ari kutozvinzwira muno kuti murume wake ari kumozambique vakauya vakatora uya asipo uyu wakaenda izvo ari kutozvinzwira kuno saka ndokurapisa kwacho here kuti munotora murume wemunhu muchienda naye mudzimai wacho asingazivi wozvinzwira kudare muno muti ari kumozambique toda kumurapisa toda mombe kumurapisa iye haasi kutombozviziva ndizvo here handisi kuziva mambo anotoziva kuti iyi mombe yafainde yababawo mudzidzisi anoziva kuti danga rafa ngerababa mudzidzisi anoziva nokuti mombe yega yega yafa munonorejista dzavabawa chete chirwere chemombe chakaita chiya chirwere chemombe chiya kana dzavawa dzakatofa asi dzakabva dzapedza ndaka dzavabawa dzadzisiri kumba kwanguromanya mukadzi wavo bvawadzingwa pakutanga mombe yavo yakafa yakabiwa bvawauya bvarova mukadzi wakati ndiwatengesa mombe yavo mukadzi akati aiwa mombe yadini yabiwa handini ndatengesa musoro wacho ukazori kwakuzamuko wanga kuredzana mukadzi ndipo pakusvika pakutengesa zvinhu hatisi kutaura izvozvo ngatitaurei kuti torapa tichitenderera ngatitaurei pamusoro peurwere hunoda kudii kurapiswa ngatitaure pamusoro peurwere tisataure zvimwe zvinhu zvinotivhiringidza nyaya ini ndiri mwana wababa ndoda kundosimudza panyaya yacho kuonesa kuti vamwe vasingazivi kuti kuda kurapisa urwere pane mamotivo vakatotaurirana pawhatsapp tichirwara nemaboti aisanamura kuti vamwe vatengese mombe inoita kuti vanhu vadorapa ini ndanzwa zvataurwa nababa kuda kubvunza inini kuva 1994 mombe dzichimbori 10 nei musina kufunga kurapisa munin'ina wenyu mai vangu vanga vachivapei ndo vanga vari muridzi wenombe uye pavakafamba nemunin'ina wavo vakanga vaudzwa kuti dambudziko iri rinobva kumusha kwake nhoroondo yandakanzwa pandaizoenda izvozvo nemunin'ina wavo vanoti ivo vakasvika uko vakawana baba vafa panga kune vanin'ina vababa vanga variko saka baba vakafira pastorwek pane zvavairaida ikoko saka vakarohwa neshatabi ndokubva vadimuka ndokubva vafa saka kuda pane tumari here kwakabviswa ikoko tumari tuya twabviswa twakadyiwa navanin'ina vaya saka pakazouya mwana mukomana uyo achinzi akurwara nepfungwa yekuti anofanirwa kuuya kumusha vanin'ina vakaita sevakachinja namashoko kuti wakadya mari yemukoma kayo mwana wacho wauya saka mai vakatya ikasiya mwana wangu ivo vana baba vacho vakuchinja namashoko kudai unorarama ndobva vadzoka nemwana akadaro vagara nemwana kuno vaingotamburirawo semunhu vachingotsvagawo nzira unongozivawo semubereki anenge vachingotya kuti zvino kana ndikasvika kuya kuya vanhu vasina kumbokura nemwana vakabva ikoko vaine 3 months dzemudumbu
iri nhumbu ndokwavakabva ikoko. Saka vakachiti ndosiya mwana wangu kunoku zvakadai zvinondiremera. Ndosaka zvakasakisa kuti vazogara nemwana. Inini handisingagoni kuti nditi mama endesai mwana kuvabereki vake, zvazvisingagoni, ndiri mwana inini wanditozivo baba wavo. Saka ndakangogara zvakadaro kusvikira mai vachishaya. Apa ndindasara ndiri mukuru. Ndapuwa nyaya iyi kuti ndo dambudziko riripo, ndakatoripuwa nevanasikana vemukadzi mukuru. Ava vakatozouya dambudziko rokurwara kwemunin'ina wavo ratovaka, zvokuti mukadzi mukuru womunin'ina wavo Aripere mukadzi mukuru. Aripo, asi wakasiya murume nenyaya yekutorwara kwete, nokuti waiti kana akurwara zviya aimbobongodedza zvinhu, achingotora zvimatanda achidini. Saka vakatya kuti munhu uyu nekurwara kwaanoita anondiponda, tobva vatiza. Vasiya murume kudaro saizvozvo, akatongoenda kujeri nokuda kwekupenga kwokuvava. Aenda kujeri, inini ndini ndakazouya ndichibva kumasvingo, ndobva ndamiririra nyaya iyi. Ndakatozondomutora kurubipo ndokuuya naye. Ndauya naye vakati iwewe ndiwo watakutarisa iwewe kuti ndiwo uchatarisa munin'ina wako, muchenjerera kuti amwe mapirizi. Saka takatamburirawo kuti tingomendera kupenga kwake ikoko kuti zviite zviri nani. Ndo pakazoti mai mwana wangu ndingakuchengeta sei asina mukadzi, ndokuchengeta sei. Ndo pakazotsvagwa patsvagwa ava ndokuchigara navo, mombe dzanga dzatovapo. Vachizotsvagwa ava ndokuchizogara nemudzimai. Iye zvino dambudziko rapo richiuya kwandiri rinouya nevana vomukadzi mukuru. Baba, tarisai muone dambudziko redu ratoyambuka pana Asisi, todini apa iye zvinezvi nokuroorwa kwavo vana. Misekuru musarambe kuita kuti zvifambe, nekuti zvichauya pavana vachiyawo, nekuti vane pamusoro yenyaya chikomira chibogara ndikutaura. Apa inhau yepfuma iri kundorapa vanhu. Pfuma yemurume uyu haasi kuda kudyiwa neuyu, atori nemutifi zvakanyanya nemhuri, nekuti rudzi urwu wachapengayo anokwanisa kuti aiwa izvo hazvisi zvangu kuenda hawana rudzi rumwero. Uyu ana baba wake, uyu ari baba, hazvimuafekti. Asi zviri kutomuafekta nekuti ari kumunin'ina wangu, mwana wani wamai wangu. Handiti zvichireva kuti ari kuti ngatibatsirei kuti wana ava wagare zvakanaka. Munorapa nhasi munobuda munomu, pamwe mangwani chaivo muchibva panapa inenge yahori kwenyu iko. Uchizoramba kuti ere ndiwo anokuziya, waakukuziya manje, woramba kuti handidi kuenda. Wobva ari wechipiri, wechitatu, wechina, wachingopenga chii mwana wenyu imimi nenhau yemombe 1 chete yamuri kuya kutsigira imimi. Aiwa, pamusoro yenyaya ndokunga zvandiri kutaura zvisinyatsonzwisisika, asi ndiri kuti ina handisi kutsigira vanhu, ndiri kuti dai ava vakauya nepfungwa yavari kutaura munombe, ndo yacho iri munombe yavanauya nayo. Takachitaurei iri munombe iri iyoyoka. Uyo mukuwasha wangu kunyangwe akaona dambudziko ndini ndinotorwadziwa nekuti wana wake uyu ndini ndichasara ndichichengeta, handirwadziwi nekumurapisa vaimo. Zvekuti dai ndichitozivawo tichiita communication tichibatana pamwe chete, tinofanira kubatsirana kutomurapisa. Ndo zvandiri kuda, zvekumurapisa handisi kuramba. Saka tatopedza yatopera. Chitendiri kuramba ndechekuti mombe dzese dzichinjwe kuiswa muzita rake, ndo zvaakauya achiita kwatiri. Inzwai sekuru, mapurisa ndeakati endai mundoverifya kuti dziri muii akatopuwa advice nemapurisa. Pakuenda unobvunza wanasadhibha wafuka kuti akunoda kuuya kudii, abva aenda kune wawo kuti munhu uyo auya achibvunza mombe dzakutotorwa. But akauya akapuwa advice nemapurisa angu panapo kuti endai munonyatsoona kuti mombe dziri mumazita ani, so that tiri tiende patinotonga tinenge tichinyatsoziva kuti dzakamira sei. Hakurapisa mukuwasha wangu yatopera. Wana wake uyu ndiri kutochengeta, ndiri kutopa chikafu wana wake uyu, saka handikurapika kuti arape. Nyaya yandandichitsanangura panapa ndandichitaura kakavari mumusha.
Asi dambudziko rangu randinaro nderekuti ndaenda nemunin'ina wangu kosa takandofamba tandofamba ikoko vakandoudzwa kunzi uyu mwana haatombobvumirwi kugara kwana sekuru unotofanirwa kutoti kana muchida kuti muone kuti tikaranga muchibva pana indai mundokura rwazhe motora bango modzimika parwazhe kwamunenge makura modana zita rababa vake madana zita rababa vake morarapo moputsa moto morara ipapo mototaura kuti vana vapinda mumusha kana zvichibvira dai kuti zvaiita sezvandinofunga ngapatovakwa musha kana pavakwa musha moto atogara kunoko kana akati anodzokera Zimbabwe anofanirwa kutondovaka kwete mumusha mana sekuru akandovaka mumusha mana sekuru zvinodzoka futi nokuti hondo yacho yakabvira pakuti mai ava vakabva kunoku vasina kuwirirana nemurume paine nhumbu ine 3 mwedzi saka hondo iyi yakabva ipapo zvokuti murume akatofa achitsvaga mari yekuda kutevera mukadzi hakuna umwe mwana ariko izvezvizvi kunze kwaiye ndiye mwana chete ariko ndo manzwira andakazolita ndafambira nyaya iyo ende ndo chivanhu chiriko saka vana sekuru ndichivaudza vakati kana zvatodaro uchida kuvakwa musha iwe uchiinda undoona kuti kana mombe dzikatotengeswa dziri 2 ivo vacho vakundikana kuuya vatotaura kuti kana mashoko acho hatizoda isusu hatinouya tozotaura tega mombe idzi ndedzeduzi takadzipuhwa takadzisirwa natete wedu tikakugovanisai kana paine zvanetsa tiudze inini handina chandinoda kweni mombe dzandakapuhwa dzacho nyange dai dzikaparara ndisina chandaja handina chandakambotya ipapo handina kana basa nazvo ndinochengetwa nevana vangu avo ini ndinozvishandira zvokuti handitomborina dambudziko asi dambudziko riri papapa nderekuti vanhu ava ihama dzangu ndini ndasiyiwa ndiri baba pakati pemusha dambudziko riri kutaurwa nemukana wangu iri ndinoona sokuti nyaya yemudare remusha wokwamutunhu vanga vasingafanirwi kutomboridavira dai kuti panga pari chivanhu chaicho chaicho maonero andinoita havagoni kuti kana ndichibvutidzana mombe dzemumusha kana dzakashandwa nemunin'ina wangu handifungi kuti vane maruramiro ekuuya kuti ini ndichibvutidzana mombe nemukadzi wangu ava vopindira ngatisataure mashoko akaeka tisarambe tichitaura mashoko akadini ane udzamu haivhiwi tinosvika kupi nedza garidii kana taakutaura toninipisa tochirespektana toita chii nyaya yekuti idii ndo zvinopedza madhara tikaramba tichiita kuti haivhiwi uyo achitaura kuti wakatadza pakati nyaya haifi yakadii yakapera nekuti ndimi munoda kuti mubatsirikane iwe mhuri handiti so kana tiri kutaura nyaya dzemhuri ngatisarambei tichisimudza mhepo titaure mashoko anowaka mashoko anopodza then todi nyaya yoenda mberi handiti right rega muchimutambo taura pamusoro chanyamuti ndachikumbira kubvunza kuna mai kuti mai wari kusununguka here kuti pabviswe mombe imwe chete mombe dzikudanga iende korapisa murume wavo ndopatatakuura asi wasati wapindura mai ndamobvunza tafa tangamire karo iwe tafa iwe semukomana asara mukuru wamai pamabasa ese ekurapisa mwana wekuku nemunin'ina wako unofamba here neava iwo mai uri tipe mumwe mbiri tindorapisa anga usingafambi wese regai ndipindure ndakajekesa ipapa kufamba kwakatoitwa nevana kumukadzi mukuru hanzi naiwawa namainini pasingadi tabvuma kuti pasina kuti communication iyoyo yanga isipo ndo yataakuda kuestablisha iyo communication even muchifamba mese nekuti haufani kusiya futi mhuri yewawawa nekuti yaiva nani nababa iwawa so that iziwe kuna baba wacho
ndokuti waakuchigadzisa zvemburi ndo ukuru. Maaudio amunonzwa ari kutaurwa nemwana anga ari ekutoti torai mhuri yacho yese muinde nayo kuMozambique kwacho vanobatsirwa. Ava ndokubva varamba nemombe. Vanasekuru vakati chitora vana vemukadzi mukuru, mari ndobvisa inini, iyi nyaya yemombe ngatitomboisiyai, timbotorwisira zvedambudziko rourwere. Inini kutenda kwandakaenda kuMozambique vakafuta mabhiri acho ndisekuru vangu. Ndo vakatoita zvese mombe takatombosiya. Yezvo zvichienda nemhuri yacho muchifambe mese kuita kuti nekuti vakasara muri kurinzwa dariro rinouya richihokochekera kuti handisi kana makahura vanavo muchiziva henyu kuti havasi wemurume uyu hamuna siyanai nazvo muchiziva kuti chishuwa yeropa racho nekuti vakadzvari vakahura wasi vana vacho then vanotarika munoona pachishayisiwa nekuti vari pachiziva kuti havasi dare totaura chokwadi hatinzvekani. But kana iri mhuri yacho mataurwa history inofanira kuti idzike ikoko. Kana nemi muchitoona mudzike wacho ikoko mubatana modi moita chinhu chimwe chete. Right. Mubvunzo wabvunzwa ngatichiende mberi. Hanzi munoda here kubvisa mombe yacho yekuti mhuri iende newana wenyu wese waende une mari iyoyo inoita transport yekuenda na wachikutungamirirai kuti mundoonekwe nemhuri yacho muchigadzira zvinhu zvenyu kuti zvifambe zvakanaka. Papo ndichangamire ndikukumbirawo ndine mubvunzo. Ava bangurawo kubva zvandakaya mumusha. Banguru wamasina communication. Ai wakanita bauko. Ndabva kwandira mbidzoka mumashure. Ini mandinobvuma asi chandiri kuchira chingwani. Nekuti zvoni pakufamba kwataifamba wese. Taita wachifamba. Wari kubvisa mhepo iripo wachida kuisa pavanhu. Saka Safamba newana wese. Chifamba mese nemunofungirana. Nekuti vari vachifamba wega, muchifamba mega munofungirana. Vamazvinzwa muchifamba mese. Vari kufamba vacho ndingada kutoziva kuti ndianani vari kufamba vachibvisa mhepo. Pamusoro imaiguna kwangu hamudyidzani hamutaudzani, musagare muine mweya wakadaro pamuchato. Izvezvi dambudziko ramuda kugadzirisa, nyaya yamuda kugadzirisa idukuduku. Pari kudiwa mombe imwe chete kuti nhau iyi ipere ifambe. Saka imimi kana maifambawo muchitwa zvamaitwa musina kutaura nabambu, hamuzvitauri munomudare hazvo zvamafambira. Makadi kuudzana murumba kwenyu. Isusu tikuda nhau yekuti mombe imwe chete ipiwe baba wandorapise wanawo. Anotengesa wese pamwe chete, wofamba wese pamwe chete. Handiti wachitungamira chii baba mhuri yavo. Handiti ndingatoda kuti nditisimbise shoko ramuri kutaura madzishangu. Mombe haichazimwa nokuti chimiro chapo chacho kutoti musha wako wako. Saka musha uyu zvawako wako vanasekuru vari kutotaura chitengesai mombe dzinoita kuti musha udii establishwe nekutakurwa kwemhuri iyoyi ichitodii ichienda. Kana vachibvuma mombe dziri mudanga i5 dzinodana zita rokuti Clevers unova murume ungu. Asi zvamoita kainzwa mirai itai yekutanga mombe motengesa moenda mese nemhuri mondoona yondonzwira pamwe chete. Mombe yada kutotengeswa yakatobhadharirwa mari yacho nanasekuru vakati zvegakava remombe hatichazi ngatibhadhare mari yaida kutengesa mombe. Haana kuenda kunzwisisana mese. Hazvinesi. Ndazvinzwa inini handipindi mudanga. Ivo vagara vanga vachitongotengesa mombe nemombe. Kana vatengesa vanondidedza. Mombe takazotengesa mombe iya pangu chiuya itite ngoma wacho. Ko imi hamudi kuronga pamwe chete here kuti moti totengesa. Ratojadwa zvanditi zvatonzi ngavatengese. Tati imi ndinotungamira. Ndinofanirwa kutengesa ndizvo.
ega munotungamira kutengesa imi mune muripo sababa right moyo kana bhaya modi motengesa mese mari muchiona kuti mari iyi ndo yadi transparency musaite shanje ukachingobvisa ushanje ndinashanjika namainini wenyu mochibatana hataziyawo iripo iyo ndiwakabereka wane nharo sedzababa wacho modi mobatana mombe yotengeswa motora mhuri yese nemari iyoyo mokwira mabhazi kuenda vari kupi kwacho kubhandura ichimoyo tisati tasvika kuchimoyo kuchikambate tisati tasvika chimoyo tikadarika manika toenda panonzi pamusika ndo pastation pachepa tozotora mamidhu kupinda motoreka mune midhudhu saka mombe imwe inokwana moenda nemhuri yanyu yese dare rondovhurwa ikoko munhu wese anochinzwisisa dare anzwisisa dare munoona kuti maakutofamba zvakanaka mukati ngatengesa izvozvizvi hazvisati zvapinda imi maamumazvi munotoda kukurura kuti zvipere ndikuona hangu vari kutaura ndiwo badzi inini handisi kuita nharo but chandiri kuedza kuda kusanangura ndechekuti dai ava zvese zvavari kutaura izvi vaibudira pachena nokuti uyu mudzimai uyu kutidzosa kumasure tobva tarutanga umwe upenyu hutsva munhu akaona kuti vabaine mazinyaya saka tinakarambe tinotowira tichitaura mazinyaya isu tinotaura mazinyaya ese apera taakuda way forward yatataura kuti unodaidzana muronga baba munini nababa mukuru mainini nababa mukuru woronga mombe yotengeswa mese muripo mari yobatwa ndio baba obata mari iwo treasurer vachiona kuti tasensa mari yakati vachinyora kusvika vaona kuti the last cent iyo yese zvofamba zviri transparent zvadaro awa osarenda mhuri kuwaridzi wayo handifi wogeza maoko ava waridzi wavo votaura kuti kana muchida rugare kuzimbabwe uyai kuno handifi chiendai munotengese zviro zvese uko muuye kuri kuno ndozvatoti iwo imimi muripo pakuti tukamira wotaurirwa anoramba zvake odzoka imi mageza maoko mapedza handiti handizivi pane kutambwa mashoko aya ndinotamba ndina baba here nokuti ndakavafonera baba pamunonzwa achitaura kuti ndakavafonera matare inzwai tinore matare kana anoda nyaya kuti inzwai matare anoda kunzwa matare imimi nekuti munawo muchatora mhuri muchienda nayo munototaura kuna baba kuti ndakutora mhuri kuenda kumusha ndokadanira izvozvo asi vakataura handitauri newakarasika pfungwa zvinoratidza kupindura vakuda kuti muri one sided yamukunzwa muri kunzwa one sided isu tati zvekudhara hatichadi muri kuregerera achitaura zvekudhara akutaura way forward aiwa isiri way forward ndinokonza kuti baba here ndomubvunzo wake uyu nokuti inini kuramba kwandakaita inini makudzoka mazo tamudzimudza baba zvese zvoribaba changamire mambo hapana chatikudini chatikuramba uyu mwana wangu zvekuti kuti aende kumozambiki nekusaenda ndini ndenge ndamubvumira ndikada kuramba anogona kungotora vana vake uyu indotorwa wangu zvinogona kuitika izvozvo ndizvozvo saka apanaodiwapa haasi wenyu vanodiwa ndo zvandiri kutaura kuti avo vanogona kuenda ndizvozvo zvinogona kuitika nokuti mwana wangu saka apa handisi kuzviramba zvekuti kutengesa mombe kwaanoita uyu nemurume wake iyeye uyu vachagona kutengesa mombe sematengesere inini zvinenda ramba ndezvekuti mombe dzese nokuti dzichinjwa kuiswa muzita rentatinde makatadzitaura
Ngati nhema idzo avari kuta procedure zvakange zvataurwa. Tikataura kuti pawaenda kuna mudhibhisi ndatozvitaura inhawo yekuti wakomana wakanga wati endai munoona chi mapu. Unoona kuti mombe dzakamira sei. Ndikanopuwa tsamba ndinayo tsamba yacho izvozvo kana kuita kuti aiwa kani hey iwe nyaya ipere ima musina unyara gasi unyara dzawo ngora inini oine kutaura inini ndisitaura pane zvakindine dzamombe vanozviziva iva handine mombe dzemukuwasha vai asi chinondirwadza ndechekuti wana vemukuwasha wakaberekwa nouri wasafe uye achigara zvakanaka nemombe dziwo ipapo ndo vanondirwadza ndine mombe dzandakamboti takadzirisa kapera right saka chiitai muona kuti munoda kuita rini kuti muone nenhau yekutengesa mombe tochipa time kuti zvifamba. Vana vari kuenda kuchikoro ichi. mombe ngaitengeswe. Mombe inotengeswa rini? Ngaitengeswe rini vana kuchikoro nini? Zvisina basa izvi. Wachatofunda kuMozambique. Dzekuda kunotengeswa wani ngaitengeswe mombe iyoyo rini badzi. kana mangwana mari yako murongo Kana mangwana ngaiuye yotengeswa but ikangotengeswa badzi zviri muriwo vaenda zviri straight forward. paholiday vanoandino vari kuzvikoro mari yochengetwa paholiday vanoenda kui Zvitengesa paholiday nokuti anochengeta mari wacho ndiani? kutengesai paholiday Nokuti anochengeta mari wacho ndiani? tengesai mombe payaholiday wana wasununguka kuenda kui kuMozambique movha vaenda newana kui mondorongerwa dare kana muri kukumbira kuti aiwa toda kuti vana vambosenze kana rabvumiranwa mota chii maakuwirirana nemhuri iyo nekuti tiri kutoona kuti mhuri muchashupika nayo mukaramba makaibatirira manzwa kuti giraji rakabva papi handiti panhumbu yakatiza namai wavo wavo ichiriuyu Haitsanangudzo idzi. Anozoonekwa kana chiri chokwadi chacho. Mashoka mashoka atakandonzwa. Next kuti ndizivewo kuti ndodini kana tiri tazonzi tinoenda paholiday. Munin'ina wangu ndakamusiya Mozambique. Zuro chaenda ndichitotaura nemunin'ina weikoko mwana weikoko. Vana mukoma vari kutoti ndoda kungodzokera kuZimbabwe. Ikoko kwacho kusiya kwatakaita chikafu kuno chinodiwa. Hatingangosiyi vanhu musha pasina chikafu. vatengesa vana vari kutsvika kuzvikoro Tongoda kungoti tione kuona zviri kumusha kwake kumusha kwake anodya mibhanana kokouya pamunozongouya muzoyameseka kana mabvumirana holiday yaAugust. Dimanje tomulachira right chisimukai